batai kuti mupiro wedu ugamuchirwe naMwari Baba vana masimba ose. Mwari Baba vedu, gamuchirai zvatinopira kwamuri, tichinamatira vana venyu vamakadaidza kuupikiri. Vabatsireiwo mubasa ravo kuti vave vapriste vakanaka, vanotitungamirira kwamuri kuupenyu husingaperi. Amen. Mambo ngave nemi, ipai moyo yenyu kuna mambo. Ngatitendei Mwari. Nechokwadi ngatimutendei nokuti ndizvo zvinofanira kuitwa, ndizvo zvinotisvitsawo kuupenyu. Mwari Baba, imi muna masimba ose, nyakugara narini, tinokutendai misi yose. Tichirevererwa naKristu muromo wedu, ndiye inzwi ramakasika naro zvinhu zvose, ndiye wamakatuma kuzotiponesa nokuzotinunura. Akava munhu nesimba raMweya Mutsvene, akazvarwa namuvirigo, akatambanudza maoko ake pachipiyaniso kuti akunde rufu, nokuratidza pachena kumuka kwavafi. Nenzira iyoyo akazadzisa zvamakatuma, akakuwanirai rudzi rutsvene. Ndosaka tichipemberera pamwe nengirozi navasande vose tichiti: zvechokwadi Mwari Baba mune usande hwakakomba, ndimi munokodzera kurumbidzwa nezvisikwa zvose, nokuti imi nomwana wenyu Yesu Kristu munoraramisa nokunatsa zvose zvamakasika nesimba raMweya Mutsvene. Ndimizve munogara muchiti kuvanhu: uyai muve vangu, mugare muchipira kwandiri mupiro mutsvene munzvimbo dzose. Naizvozvo tinokukumbirai Mwari Baba kuti mutume Mweya wenyu Mutsvene kuzonatsa izvi zvatauya nazvo kuzvipira kwamuri, zvive muviri neropa remwanakomana wenyu mambo wedu Yesu Kristu, akasiya
atiudza kupira mupiro uyu. Usiku hwaakaisa mumaoko avavengi vake, akabata chingwa, akakutendai, akateketera, ndokukuchimedura, akachipa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose mudye, uyu muviri wangu unofirirwemi. Apedza chirariro akabata mukombe, akakutentai, akateketera, ndokupa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose munwe, mukombe weropa rangu, rechitenderano chitsva chisingaperi, rinotaurirwemi navanhu vose kuti matadzo aregererwe. Garai muchiita izvi kuti mutiyeuke nazvo. Ngatipembererei mununuri wedu. Tinokurumbidzai Mambo, imi makatifira, imi makamuka, muchazouyazve. Mwari Baba, tiri kuyeuka kutifira kwakaita mwana wenyu nokumuka kwake kunoshamisa, nokupira kwake kudenga. Takamirirabe kudzoka kwake, nokudaro tinokutendai nomupiro mutsvene uyu watinopira kwamuri. Chigamuchiraiwo mupiro uyu womwanakomana wenyu Hwayana yakatiwatanisa nemi, unopirwa kwamuri nesangano renyu. Itai kuti tose tinogamuchira muviri neropa rake tizadzwe